Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Baba tinokutendai neshoko. Munoshamisa kwati tinoda shoko renyu tinosvika pariri neruremekedzo. Tinotarisira kuti shoko renyu ribereke kupodzwa nemuzita raJesu. Amen. Makore apfuura ndakanyora gwaro rinonzi Beautiful Ashes. 1994 ndakanyora gwaro iri. Rine chidimbu cheumboo hwangu uye rinotaura pamusoro pedanho ringatore kukurira, pfungwa dzekurohwa kana kushungurudzwa kwemhando muupenyu hwako. Gwaro rakazara neruzivo rwakakosha nezvishoma shoma zvichakubatsira kuti utange unakirwa neupenyu Jesu akafira kuti akupe. Ndichadzidzisa nezvazvo izvi. Muna Isaiah 61 chikamu 1 kusvika 3 ndizvo zvitsauko akandibatsira mukutanga kwemakore ndichiri kutanga kutsvaga Mwari sandida kunyatsomuziva. Nekuti kazhinji kacho tinofunga kuti ndina Kristu ndakuenda kuchechi zvinhu zvese zvakufamba mushe muupenyu hwedu. Asi hazviwanzoitika zvakadaro. Ndaive musangano rakakura uye ndakatora mirayiro mukereke. Ndikabatana nevamwe mukereke. Uye zvakashamisa kwazvo. Hapana zvizhinji zvakachinja muupenyu hwangu. Asi ndaive neruzivo mukati mangu hwekuti Kristu muponesa wangu uye ndakanga ndine ruzivo nezvenyasha ndichinzwisisa nezvenyasha. Ndakanzodzidziso yatinofanira kunzwisisa. Ndaive nedzidzo dzakanaka pamusoro Baba, Mwanakomana neMweya Mutsvene, ropa raJesu, kufa nekumuka kwaJesu. Asi zvekuita pamusoro peupenyu hwangu ndaisaziva zvamuchose. Uye muna 1976 Mwari akabata upenyu hwangu nenzira yakasimba uye akandipa nzara yeshoko rake uye ndakatanga kudzidza shoko rake. Uye ndakatanga kuona kuti ndaive nematambudziko akawandisa akasarira kubva mukushungurudzwa kwangu ndichiri mudiki. Unoona, kazhinji kana tiri muzvinhu zvinotirwadza, pamwe uri mwana wakakura uri muzvinhu zvinokurwadza, pamwe waisapiwa rudo nekusanzwisiswa, pamwe waitukwa nemunhu anenge akangotsamwa achikuti hapana zvaunoita, haubatsire, achiwana zvakashata pauri, vachitaura zvinhu zvinorwadza kwauri kuti hapana zvauchaita, kone usingaiti samukoma wako, kone usingaiti hanzvadzi yako, chero zvinhu zvavanotaura, vanhu vakatsamwa kwauri. Pamwe wakambobatwa chibharo sezvandakaitwa nababa vako, mai vako, kana mumwe munhu mumhuri yenyu, muvakidzani, pamwe kamwe chete kana kapiri kana makore akawanda sezvandakasangana nazvo. Pamwe wairohwa. Noziva vanhu vakambovharirwa mumba vachinyimwa chikafu, vachirohwa zvakasimba nokuti vave nevapereki vanopenga kana vakatsamwisisa. Zvinoshamisa zvinhu zvakashata vamwe vanhu zvavanoita kune vamwe vanhu. Chinhu chimwe chete chakandibatsira ndechekurangarira kuti kurwadzisa vamwe vanhu kuzvirwadzisawo. Kurwadzisa vanhu kunorwadza vanhu. Usafunga kuti kune vanhu vanongomuka mazuva ese vachifunga kuti ndichaona kuti vanhu vangani vandichanoundutsa nhasi. Ndinofunga kuti dzimwe nguva vanhu vakawanda vanowanzoita nekuda kwekurwadziwa. Chinowanzodiwa newakaipa ndechekuti munhu atirwadzise, isu vatatsamwa tosvotwa neruvengo, toremerwa mapendekete, torarama upenyu hwedu tichizvinzvira tsitsi, tobva taita zvinhu zvisina kururama, tobva tararama upenyu hwedu hwese tichivenga umwe munhu uye tichirwadza umwe munhu, ivo vobva vanodaro kune umwe munhu. Zvobva zvaramba zvichienda mumadzinza nemumadzinza nemumadzinza. Asi ndauya kuzokudza mashoko akanaka usiku uno, kuti kana wakamborwadziswa kudhara hazvifanire kuenda kudarika chero munhu une chikomborero chekutaura zita raJesu nekutenda musimba raMwari, kuti risapedzisa kuporesa uye kuti rikuita kunge hazvinambobvira zvaitika, asi kuti zvisarambe zvichienderera mberi kune umwe munhu mudzinza renyu. Uye ishoko rakanakisa. Amen. Ombererai Mwari.
Mumakore ekutanga ndaida zvakanyanyisa kutenda muchivimbiso chaMwari sezvo ndaiedza kudzidza izvi ndichiedza kuzviita muupenyu hwangu. Handisi kuzombokuudza kuti kana wakamborwadzisa muupenyu hwako unenge une dambudziko hombe mumweya nemumanzwiro ako, hauzive kuita sarudzo zvakanaka. Pamwe unoda kutonga pazvinhu zvese, pamwe wakungotsamwa-tsamwa nguva yose. Haudi kuita sarudzo dzakanaka, wakuda kungorarama kuti nguva irambe ichingoenda hayo. Zvichatora nguva nekumirira, nekuverenga, nekunamata, kuti ufambire kuponeswa kunova kwako rwakapiwa naJesu Kristu. Zvinova zviri pamutemo sechipo chinobva kuna Mwari, tinofanira kudzidza ruzivo muupenyu hwedu hwemazuva ese. Iye vanhu vazhinji vanovhiringika unoti, wakati Mwari vakandisunungura, asi nei ndisina kusununguka? Wakati ndakaporeswa nemavanga aJesu, ko sei ndichiri muzvinhu zvakadai zvisingaite? Wakati achandipa runako RweMadota, ko nei ndichiri mumatambudziko? Nekuti zvinhu zvese izvozvo zvinova zvemunhu wese wari munyika muno. Munhu wese ari kuona chivhitivhiti, wakamboshungurudzwa, wakambobatwa chibharo, wakamboshandiswa, wakambosiyiwa, wakamborasiswa, wakamboita shamwari muupenyu hwako dzakakuseka ukasiyiwa. Chero zvakaitika, uri kurwadziwa nechemumwoyo izvezvi. Ndiyo wandingati munhu anorwadziwa nemwoyo muupenyu. Chinhu chakanaka ndechekuti Jesu akatokusunungura. Akatokusunungura. Iye zvino chidimbu chebasa rangu kudzidzisa muviri waKristu. Kukudzidzisa kuti unobuda sei pamusuwo yetirongo iyo. Matirongo ese ayo ane misuwo yakavhurika. Kukudzidzisa kuti uone chii chako uye utende machiri. Kuswebera kwachiri, obva watanga kuchishandisa muupenyu hwako. Rwendo rwakanaka. Runonyatsonakisa rwendo rwakanaka. Vangani venyu vanofunga vanonzwisisa zvandataura. Ndinotenda varipo vakati wandei. Zvinobatsira kunzwisisa nekuti hausi kushamisika. Kana ndakaponeswa chii chiri kunetsa? Unoziva unokwanisa wakaponeswa asi unenge usina kushandura pfungwa dzako. Ndandakaponeswa asi pfungwa dzangu dzakazara marara. Ndaisaziva kufunga zvakanaka. Ndaiva nekunetseka, kutonga nekungofungidzira vamwe. Ndaiva ndakatsamwa nedzimwe pfungwa dzangu dzakashata ndiri ndega. Uye ndaisaziva kuti pese pandaiverenga shoko ndaifunga zvakanaka. Kana tikaziva kuti ichi chakakosha sei, tinogara tiriverenga pane kutora tunguva tushoma pazuva, pamwe pazuva rakanaka. Amen. Kutsamwa kwangu kwanga kwangavhiringika, ndaisaziva kuti ndowirirana sei nevanhu. Ndaiva nemwoyo wakashata pakuwirirana. Kuda kwangu kwanga kwangavhiringika. Ndakaenda kwekupedzisira kubva kune chimwe. Ndaifanira kunge ndichitonga zvekuti ndikawana munhu aive nesimba kudarika inini aibva anditonga. Ndaingochinjanisa kubva mukutongwa nekutonga, kutongwa nekutonga. Haiziriyo nzira Mwari yandoda kuti tirarame. Ndiri kuedza kupai mifananidzo yemamwe matambudziko yandaive nawo. Ndoda kuti uzive kuti kunyange ndaiziva kuti ndakaponeswa kuenda kudenga, ndaishushikana nekuti ndaida kuponeswa mumweya wangu. Ndakafunga kuti pandakasiya baba vangu ndaive nemakore 18, kuti ndaive kure nedambudziko, kuti ndandisina dambudziko zvekare, ndaisiya dambudziko iroro uye zvichabva zvapera muupenyu hwangu. Asi chandandisingazive ndechekuti pandakasiya dambudziko iri ndakaritakura mumwoyo wangu. Ndaifanira kuzvigadzirisa mumwoyo wangu. Uye vanhu vazhinji havazvizive kuti vanoda kuponeswa mumweya. Nenyaya yekuti wasiya chinhu chiri kukutambudza zvireve kuti hachina kusiya mavanga. Jesu akati akauya kuzoporesa vane mwoyo yakaputsika, kusunungura vese vakasungwa. Chii chinonzi munhu ane mwoyo wakaputsika? Ndinotenda kuti munhu akaputsika paunhu hwake, vakakuvadzwa paunhu hwavo. Munhu wese anouya munyika munomu ane hunhu nezviito zvaMwari zvaakapiwa. Unhu hwako hunotanga sekugumisira zvikuru zvinhu zvinowanzoitika muupenyu hwako, mukunyanyanyanya mumakore ako echidiki. Ehoi, ndakazvarwa ndakasimba singaite, ndine ukasha, ndakatsamwa hunhu. Ndokurumidza kuita sarudzo. Ndine ushingi, ndakazvarirwa kutonga. Ndinokurudzira vanhu
asi ndakakuvadzwa. Baba vangu vakandibata chibharo kakawanda kwemakore 12 kusvika 15 ndozvandichiri kungorangarira. Mai vanga havana kukwanisa kuziva zvekuita nokuti vazviziva sapana zvavakaita. Uye akandibata chibharo ivo vakandisiya. Ndakagara ndiri ndega kwemakore ndiri ndega. Saka zvakaitika kwandiri paunhu hwangu hwakanga hunhu hwakasimba, hwakaita hunhu hwekutonga. Ndokudimburadimbura mukanguva kadiki nemuromo wangu. Amen. Zvinotarisa Mwari vakaisa chipo muromo mangu. Ini ndiri pano ndiri muromo mumuviri waJesu. Pamwe una kuona kuti ndo zvandinoita kutaura. Handite zvimwe zvakawanda, handiimbe, handiridze zvimwe zvinhu. Ndinotaura. Kuzodzwa kwangu kuri mumuromo wangu. Uye ndiri kutaura kunyika dzakasiyana-siyana pachivhitivhiti. Saka zvishamise kuti muvengi akashanda nguva yakawanda ndichiri mudiki kuti andikuvadze ndirwadziwe nechemukati, achiedza kundirwadzisa kuti pese pandinovhura muromo wangu chinhu chakaoma chobuda mandiri, chinhu chinocheka. Mwari vakandipa chipo chekubatsira vanhu. Satani akandirwadzisa achida kuti zvese zvandichingoita kungorwadzisa vanhu. Asi ndotenda Mwari. Mwari ngaakudzwe. Anoporesa vane mwoyo yakaputsa. Anovhura misuwo yechirongo uye anosunungura vakasungwa. Amen. Uye ndoda kukuudzai usiku hwanhasi kuti Jesu angakurapei pese pamakakwara. Hana ngofa kuti rimwe zuva tongoendawo kudenga. Tobva taita zimba kudenga. Uye tobva tangofara. Upenyu usingapere hunotanga patinongogamuchira Jesu. Upenyu usingapere hunosanganisira upenyu huna Mwari izvezvi. Uye ndinokuudza kuti hana kugara kudenga izvezvi achizvinzwira tsitsi. Hana kuzara ruvengo neukasha. Hana kudzikisirwa, hana nomwoyo wakashata, hana kurasiswa, hana kutsamwa kana kuruta. Uye tine upenyu humwe chete huri kugara mukati medu. Kana tikangobudisa matsiri mumweya wedu uye titange kuporeswa kwatinoda, wobva wauya muupenyu hwedu. Mwari ada tubude manheru anhasi ano wakatsunga. Usambofa muupenyu wako wakarara nematatya futi. Chii? Wasvika seko kumatatya? Handei kuna Exodo 8. Exodo 8. VaIsraeri vari muutapwa kuIjipita vakachema kuna Mwari kuti avatumire mununuri. Mozisi aiva muKristu, akatumwa kuzovadzikinura. Faro akamirira Satani, akanga asingade kuti vaende. Saka Mwari akatumira madenda rimwe nerimwe, akati muchashushikana kusvikira waregera vanhu vangu vaende. Rimwe denda raive rematatya. Zvino chikamu 8:1, zvino Jehovha akati kuna Mozisi, pinda kuna Farao uti kwaari, zvanzi naJehovha, regera vanhu vangu vaende vanondinamata. Ndiri pano usiku hwanhasi kuti udze muvengi kuti regera vanhu vaMwari vaende vanonamata Mwari. Amen. Ndichava muturikiri waMwari usiku huno. Ndoti regera vanhu vaMwari vaende. Amen. Kana ukaramba kuti vanhu vangu vaende, ndichatumira matatya akawanda. Rwizi ruchazara nematatya. Achakwira achipinda mumba menyu, nemuimba yokurara, pambedha pako, pamusoro pevanhu vako, pamunodyira, nendiro dzamunokanyira, nemune zvekudya. Mwari ari kuratidza mufananidzo pano. Matatya kwese. Unoziva kana une kutambudzika muupenyu hwako, iri kwese kwaunoenda. Matatya. Matatya ekuchinzira urombo.
matachi ekutsamwa, matachi ekubatikana, matachi eruvengo. Muneni here kunze uko? Rini paucharegerera vanhu vakakutadzira? Ucharegedza rini kuti zvakaoma, zvakawandisa, zvina kufanira? Iko zvino, iri ndiro zuva Mwari rakagadzira. Ndichafara nekupembera. Isaiah 61, chikamu 133. Zvinyorwa izvi zvinoshamisa. Uyu ndiIsaiah ari kuprofita pamusoro paJesu. Mweya waIshe Jehovha uri pamusoro pangu, nekuti Jehovha vandizodza kuti ndiparidze shoko rakanaka kuvanyoro, vanotambudzwa nevakashungurudzwa. Unoziva here kuti Jesu haana kuenda kuchikoro chevadzidzisi? Kana neni haana kuenda. Ndakangoitawo zvakangoitwawo naJesu. Ndakakodzera nekuti akandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvanyoro, varombo nevakasungwa. Handina kuti haana kuverenga. Aiverenga nguva zhinji, ndoziva aiverenga nevarume vakadzidza. Asi ndiri kungoedza kungokuratidzai. Kana wakangotadzawo kudzidza zvinoti Mwari haatombokushandisi. Mwari anokuzodza kuti uite zvinhu zvinoshamisa. Zodzo rake, simba rake, ichipo chemweya mutsvene chinouya kwauri, chinoita kuti ukwanise kuita zvose zvawakaudzwa naMwari kuti uite. Mira ndikudze chimwe chinhu, uri chishamiso chakamirira kuitika. Akandituma kuti ndiparidzire vanyoro kune vanoshaya, vakarasikirwa nevakasungwa. Akandituma kuzosunga nekuporesa vane mwoyo wakaputsika. Wow. Kuparidzira rusununguko panyama nepamweya, uye nekuzarurwa kwematirongo nekwemaziso kweavo vakasungwa. Saka tererai apa, musuwo wetirongo yakavhurika. Ini ndina chivimba chekuvhura masuo enyu usiku huno, kuti shoko raMwari rizvione. Nekuti kana ukariona wobva wati handichararame kudaro zvekare, handichafanira kunge ndakasungwa nezvekare, handichafanira kunzi kunge handina basa nekuti mai vangu vakandiudza pandanga ndine 10, handifanira kunzi kunge imhosva yangu kuti muvakidzani wedu akandibata chibharo, handifanira kurarama upenyu wangu ndakazara ukasha nekutsamwa. Izuva itsva iri, nyasha dzaMwari dzitsva zuva nezuva, uye nhasi zuva itsva kwandiri, nezuva itsva kumunhu wese, nezuva itsva kumunhu umwe neumwe ari kuona pachivhitivhiti. Munoziva tinokudai mese vanoona pachivhitivhiti. Munoshamisa ndokutendai zvikuru nekuona chirongwa changu. Ndinovimba nekunamata kuti rinokuponesa. Shoko raMwari rinokuponesa munzvimbo dzeupenyu hwako. Kuvhurika kwetirongo nemaziso evavo vakasungwa kuti ndiparidzire gore rengoni dzaJehovha nezuva rokutsiva raMwari wedu. Ndinoda tsigiro, zvichireva kuti Mwari vanoda kuti zvinhu zviitike kwauri uye hauzvikodzere, unongoti wow. Uye ndinoda izvi pamusoro pekutsiva kwaMwari, zvichireva kuti ndiwe unogona kuzorora Mwari wachipedzera nevavengi vako. Anoti ndakaropafadzwa kunyaradza vese vanochema, kuti ndipe nyaradzo norifaro kuna avo vanochema muZioni, kuti ndivape korona yerunako pachinzvimbo yemadota. Tine varume vakawanda muno nhasi vanongofunga kuti kunaka kwemadota ndezvevasikana izvi. Mirai ndikudzei varume, munokwanisa kushandisa zvakanaka apo neapo. Amen. Pane vari kuita izvozvo here nhasi tiri kuenda neizvozvo. Ehoi. Uri muchitoro chakanaka chemwoyo wako nhasi. Runako rwemadota, runako rwenzvimbo yemadota, mafuta nguvo yokurumbidza panzvimbo pomweya waziya, kuti vanzi miti yokururama.
chakasimwa chaJehovha kuti iye akudzwe. Chikamu 7:8 yakandibatsira kwenguva refu. Panzvimbo yokunyadzisa kwenu muchapiwa mugove muviri. Panzvimbo yokushorwa zvichireva kudzorerana. Panzvimbo yokunyebero nekusavimbika vanhu venyu vachafara mumugove wavo. Batapa naizvozvo munyika yavo kwete pavachafa voenda kudenga, asi munyika yavo vachawana zvipfiri pane zvavakarasikirwa, uye rufaro rusingapere ruchava rwavo. Fembera uchawana zvipiri pakushushikana kwako, kwete kushushikana kuviri, asi kukomborerwa kuviri mukushushikana kwako kwapfuura. Obva wati pane zvandingaita here? Mweya mutsvene unokupa zvekuita. Achakufudza wokutungamirira. Mweya mutsvene unotipa mazano. Anoziva chaizvo zvekuita rini kuti tizokwanisa kubatsirikana uye tisakanganise mukanguva. Runako RweMadota. Zvipiri padambudziko. Nei? Nekuti ndiMwari ndinoda kururama. Ndinoidayo. Mwari ndiMwari wekururamisa. Munoziva zvinoreva kuti Mwari ndiMwari wekururama? Zvinongoreva kuti anoita zvese zvakaipa zvinake. Zvakanaka hazvina kunaka here? Zvino kana uri munyore murombo neanotambudzika, kana wakakuvadzwa, kana wakarasika, wakashungurudzwa, kana wakakanganisa upenyu hwako, haufaniri kudzokera kumashure nenyaya yekutya, nekuti uri munhu chaiye Jesu waakavinga. Akavinga avo vanorwara, kwete avo vane utano. Munoziva pane kushungurudzwa kwakawanda. Da kukurumidza kutaura izvi. Pane kubatwa chibharo, pane kutukwa nekwemupfungwa, pane kwemweya, pane vamwe vanhu vanombotongwa nevemumweya vane utsinye. Pane mhando nemhando dzekushungurudzwa. Kushungurudzwa kwemanzwiro, kushungurudzwa kwekutukwa, mashoko anotaurwa kwatiri anouraya zvinhu. Bhaibheri rinoti simba rekumuka riri mururimi. Vangani venyu vakasangana nekushungurudzwa nemashoko muupenyu hwenyu. Hona pasimudza vanhu vakawandisa. Satani arimo ari kurarama munyika yedu muno, pana zvona here? Asi ndinokuudza kuti pane mumwe munhu ane chekutaura kwauri, anova iye Mwari wedu wekudenga. Zvino izvi ndozvaunofanira kudzidza kuvimba. Hazisi zvakataurwa namai vako zvinokosha, asi zvinova zvakataurwa naMwari zvinokosha. Hazisi zvakataurwa nababa zvakakosha, asi zvinova zvakataurwa naMwari zvakakosha. Kwete zvakataurwa nemudzidzisi wako, kana wakadzidza naye, kana hanzvadzi yako, kana mukoma. Nyange vabereki vako vanga vasingakude narini, rega ndikukurudzira usiku huno kuti usazvitore zvisiri izvozvo. Asi hazifanire kuva nebasa, nekuti Mwari anokuda. Mwari anokuda nekusingakupere, uye zvakakwana, uye zvakazara, zvisina maturo. Kutaura chokwadi, ndingataure kuti vabereki vangu vaisandida. Ndinoda kuti mai vangu vaindida, asi haunyanyode mwana kana ukazopedzisira wamusiya. Mumamirire ezvinhu zvakadaro. Vaive neutera, vaive nekutya, ndinozvinzwisisa, handina kana zvandinopika nacho, asi handambobvira ndawana rudo rwakadaro. Mwana rwaanofanira kuva naro. Tinofanira kudzidzira rudo rwaMwari naBaba kubva kuvabereki. Asi hatidaro. Asi hauna unonoka kuti utange izvezvi. Handina basa nazvo kana wakagara ipapo une 75. Unokwanisa kutanga usiku huno kugamuchira rudo rwaMwari. Rudo rwaMwari ndo runoponesa mweya wedu. Ndichakuradzai gwaro muna vaEfeso 3:16. Ndinoda kuti utange kunamatira upenyu hwako zuva nezuva. VaEfeso 3:16 ndinonamata izvi mangwanani ega ega. Munoziva ukatanga kutaura shoko raMwari richibuda muromo mako, unotanga kuritenda richibva muromo mako. Unotanga kunamata izwi richidzosera kuna Mwari. Rukudzo rwake rwakasungwa
kuti uzadzise zvivimbiso zvake kana uchitenda mazviri. Amen. Naizvozvo unoti Baba ndinozvitenda uye ndinozvigamuchira nhasi. Ngavakupei kubva muupfumi hwavo hwekubwinya, wakasimbiswa kuti musimbe nomweya wavo womunhu womukati, nemweya mutsvene wavo uri mukati mako uye neunhu hwako. Haleluya. Mweya mutsvene uya upinde muunhu hwangu. Uyai nhasi uye garei muunhu hwangu, nekuti handizoita ukasha, ndichaita zvakanaka. Handizotsamwe, ndichafara. Handizoshushikana, ndichasununguka. Handisi kuzozara nekuzvinyarira nhasi, ndichazviburitsa mumba muno. Ndonobetsera munhu ari kuda rubatsiro. Uya mweya mutsvene wogara mandiri muunhu hwangu. Vangani venyu vachatanga kunamata izvi zuva nezuva. Zuva nezuva munzi. Ndinovimba kuti nguva yekuti tiite sarudzo tibude musungwa. Siya matacha kumashure owana kusunungurwa Kristu kwaakafira kuti uve nako. Usagare mukurwadza kwako kwekare rumwe zuva rinotevera. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.